kuseri kwa mchembere kune mwana mkomana kada sewe yawe ya mchembere yasi kuseri kunani kune mwana saka rutalo ruchitishiwe ade nako kumbira mchembere zemunasi namunetsa ake mama Bahasha TV nyaya sezvadziri ndikubvuma manje ava vakazonyora samoni kumunyorera mwana uyu ndiri kumakuru ukanzi iwe nyaya yako dai wada kuti isasvike kuna mama dai watitengera mumasupa kana 3 kana 4 mwana uyu ndinokataramba kuti handina mwana Bobadera yo hapa saka unoti chini ndechinanga hakuna zvakadaro tingakupa masupa matatu ngotwadi tese takadai zototi masupa matatu makauya kuseni kuma9 mwakafika pafao mukagara mukadzomba kuma4 manga mchini watolo saka mukatofika kumba kwangu kanyinira bhapo ndaenda kumakuru ichifufusha mwana uyu kuti matanda aya wakawana sei ichichi mwana uyu akati matanda akasara kuri yakapera muti umwe wakadonha nemoto kumunda saka takachecheta mukati memunda ndiani akakusunga vakasunga mwana ndiani ndivavaka vanga vari vangani vanga vari 4 ivo vanga muri va4 nani tatiri 5 nani inini Kinoti na Komani na musikana musikana anonzani musikana anonzani Precious nani neni na driver wedu Gati matinani woje 5 driver is 5 kana mu understand gogodera Kinoti God na Precious saka one shot one mukomana mwana wenyarupi ari kumba vanga yasara kusisa kupoja takatachona pakati saka ndichimba ndati endai baba munokura ari kwamama ndikukura takakaitiwa pano pamusha wedu musarambi asi takatema kumunda kuokaswa nemoto kubva kuri moto wakabati mukati memunda taiusiya ine woiona mukati memunda uyo brangu ruri unokutoka takatedzera komitira matanda ari parikona manje pachipapani sitereni munonzani ini nonzi mirimeki anonzi taeromek mirimeki munobva kupi mirimeki ani mirimeki pablango fama miri ndo zita make serem wabvuma mhosva yako ndingirike mirimaki ngangoti muhacha muti wemuhacha nemizhanja nemikute muti mumwe chete vanoti mombe 1 saka pamukutaurwa kwawaita hauna kuchishungurudza unobisa mombe imwe chete wanzwa mirimaki mombe imwe chete hauna kushungurudza dani nemari yasara idari haana kubisa mari asiya mari
kuseri kwemuchembere kune mwana mukomana akaita sewe iye auya muchembere uyu asi kuseri kunani Une mwana. saka rutaro ruchichichiwe Handina kukumbirwa muchembere zemunhu asina kunetsa hake mama. zvandatoita ndatodzikisa uruzvinzwa Ndaona semuchembere mama. saka ini ndaonei Aiwa. Muri right mambo mamudzikisira kwani. Mamudzikisira. sumuka akomereki